Amai guma guma icho chihure chiwo icho chihure hure remagorokoko esikani Emily Madzana Emi Emigal chimbonyutura mai Mnangagwa varira nehure iri. Ah, mukadzi akavakirwa imba inotyisa zvisingaiti napurezidendi Mnangagwa, ndohure rapurezidendi zveiri, asi ari kuchemedza mai Mnangagwa zviya zviya zvekuti kochiko. Aiwa, musadaro eduwe, munomboitawo muchirespecta mafirst lady. Ee, hazvina kunaka. Akavakirwa imba inotyisa mai gumaguma ava. That's the house muMasvingo, muMasvingo. Emily Mazana ee, aiai, anonzi Magumbo Wenyasha pasocial media apa. Inotyisa imba iyi muMasvingo, ngaAmerica, muMasvingo, achichemedza mai president, first lady. Chionaiwo Jeki, amai president, amai Auxilia, mwe munhu ari kukushidzira kuti Emily Madzana aramba achidanana nemurume wenyu uyo anonzi Jeki. Uyu Jeki ngaranda hazi right mukadzi uyu. Aiwa, usadaro iwe, usadaro mai Auxilia, chitovada first lady vedu isu. Kwamuhure chinyararire nayasikana, unomva watozvishambadza Masvingo kutoti vanhu vazive kuti ndiwe uri kurara naye Emmerson Mnangagwa. Kwanai amai imimi. A imi, chihure chapurezidendi hachifaniri kubuda panze kudai. Ukaona isi taakuzozviziva kudai, zvinenge zvatekeshera. A amai guma guma, vana Emily, a nyarai mafirst lady. A nai, michiko chakadaro kwana iwe, remekedzai first lady.